4 nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndibva ndapinda ndiri mukati mekureba mukati mekureketa muri yeZimbabwe. Zvandakakubatirai pazuva ranhasi ndine nyaya yandiri kupinda nayo muri yeZimbabwe iri mukati menzvimbo yenyika yeGweru. Nyaya yeGweru iri kunetsa vehukama mushure memurume ane 43 years yokuberekwa akasiya vana vatatu ndokubva ashayikwa ripoti keso kumapurisa yaiswa kumapurisa vakatozona mapurisa vakusvika vachiti kune munhu awanikwa kuno but munhu awanikwa uyu anga akazvisungirira. Asi kuzvisungirira kwacho mapurisa vakanga tobvisa chikonzero munhu akanga ashayikwa hama dzake asi anga ine time huru. Tai inosungwa iya pamucheno iyai ndiyo yanga iri muhuru make but chiri kuvanitsa ndechekuti pavakaenda kunoona munhu uyu vachindotaura kuti mutumbi ndiwo wavo iri zvochokwadi vakaona mutumbi ndiwo asi munhu anga akatsva bhodhi yesisi munhu akatsva nemoto asi achidokari kwasungirirwa. Hey, ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yepachiweshe yemurume ari kuchema nezviri kuitwa nomwe nesi ari pane imwe kiriniki. Murume uyu ari kuti iye achiende paklinika apa akanzi ane supply anofanira kuwana after 3 months zvichienda neurwere hwaanorwara kuti achinopiwa mapiritsi ake. Munomu vehealth vanodaro ndizvozvo kuti unoenda pakliniki iri padhuze here kana kuti ndopaunonopiwa ipapo. Aenda murume uyu regai ndimochitsudzura aenda ipapo ndokusvika ndokuona mwenesi aripo zvikanzi iwewe bhuku repano wakadzimwa. Kunyangwe wewe wana panapa but bhuku repano wakaita sei wakadzimwa. Zvikanzi inini ndiri murapi zvokuti mabhuku enyu anoshandiswa sei handizvizivi. Chandinoziva ndechekuti ndinoya kutora mapiritsi angu pano ende ndikamakuta zvinoreva kurasikirwa pamwe neupenyu. Ndokusaka vachiti usakanganisa kana kujamba madays kana kuti nyoresa klinika iri padhuze newe. Ndizvozvo ndosaka ndichapana. Saka inini pandakarabwa mubhuku rokuti ndichazotora mapiritsi panapa handina kunenda udzo kuchimenzi akaita zvinhu izvi akatondiuraya. Zvikanzi ini ndindadaro zvokuti ase mabhuku enu usazvitarisa enda kwaunonda kana kuripota kupoona kuti ndinoitwa sei. right ndinesi uyu ndokuona zvinhu zvatomuomera ndoenda kumukupi kwati chanotanga izvezvi ndokubva aenda kune imwe hospital yacho hombe iri kwachihota. okay ndobva anoona umwe utungamiriri hwepamusoro huripo ndokubva audza zvikanzi kwete kubasa kwedu hatina mushandiri iwowo. Aitofanira kutsvaga dzimwe nzira dzokubatsira nekuti kana madays nemadhetsi aenda zvinogona kukonzeresa kufa kwako kana kuti kurwara kwako. Zvapindura zvisirizo ndobva afonera back kuklinika kuya. right Wafonera kuklinika ndobva kuti rataura nasister in charge achibva taura zvikana sister in charge neniwo ndanga ndisipo hapana kaitika hazvina kudaro. Itai munhu adzoke kuno azotora mapiritsi ake nenguva. Munhu ndobva adzoka ndobva apiwa mapiritsi nani nasister in charge ndobva apiwa mapiritsi aya apera adzoka zvakere paklinika paika dhumadhumana nesi vai varipo zvikanzi iwe ndakakuudza kuti wafanira kutora mapiritsi panapa inini kana ndiripo haumawani. Nesi ava vane shopu yavainayo iri panzvimbo ishi. okay Zvikanzi enda unopiwa mapiritsi nevanhu kushopu kwaunotenga hautenga kushopu kwangu iwe ndoachakupa mapiritsi iwapo. Kana ndiri pajuti sadhakwa tsvaga kumwe. baba Isabel muri kuti nesi ava vari kutadza kupa murwere mushonga wanofanira kuti awane. Iyo iri kodzero yake nokuda kwekuti murwere haasi kunotenga kutuckshop yasisa. Mushure mekuzwa mashoko iwayo murwere uyu akaita sei? Ndobva adzokera iko zvinozvi so anzi tichakudana kuklinika hombe iyai but ari kuti ndisati ndadanwa izvezvi mazuva ari kufamba nemadhetsi ari kuita sei ari kufamba apa ndisati ndaona mushonga wangu ndoita sina nesi akadaro. Taitora vamwe vachibva vataura iwo kuti izvo toda kuti tizive kuti zviri kutiona nesi uyu kubasa rake nebasa rehurumende raari kushindira kurapa vanhu zvinosangana papi. Ko zvaaita vanhu ava vangani vakaita zvekumashure vanogona kunge vasingazivi kodzero kwokuenda nako vanogona kunge vakasirwa neupenyu. Zviri kutiona nesi uyu zvinorevei paupenyu hwevanhu. right mushure mekunge audzwa kuti ndakakuudza kaiwe kuti as long as ndiri panapa handisi kuzokupa mapiritsi auri kuda enda unopiwa kutuckshop kwaunotenga. Akadini kunotsvaga sister in charge kana kuti mukuru wepaklinika. Ndo zvaari kukumbira kuti Zimbabwe
dzimweni dzenguva ndogona kukonewa ndikukundikana nokuti vanhu vandiri kuendera kubasa kuvamwe chete ini ndiri mutorwa pavanhu ava zvandingaita chaizvo zvinoita kuti upenyu hwangu urambe uchienderera mberi ndehopi nokuti ndiri kurarama ndiri pamapiritsi ichokwadi ndofanira kuti ndiite sei nokuti sista vari kundisanganisira zvinhu zvekubasa kwavo nekubasa ratinokwanisa kuuya isusu upenyu hwangu horarama here nokuti ndatenga mutuckshop mavo ya pakaipa regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini mati ndechekuchiweshechi aiwa chihota pachihota apa okay nesare klinika tinaro chihota ndokunobva makanika chahwaka kunobva makanika chawawo let's hope havasisisi vako ava 28